Karwe vangu bonga naukambira kandakabata kanaka ke rikatongokupawo kati mageneral lesson neuitawo depth ukazokurukuruwa nevanhu kuti wakadzidziswa nevasharukwa une language yawakabata. Naukambira kandakabata kanaka kahai mahororo nawo ndo pandatangira kakagadzirwa natirikoti iye anokati kahai mahororo. Pachandikuda hangu kutongokupawo zvangu mazita akati one day. Naumbira dzinotumidzwa mazita akawanda and some of them confusing. Now the arrangement in fact tototanga nekuti kune different types of mbira. Iyi yatakabata idzi dzatiri kudhila nadzo idzi vazhinji vanodziti mbira huru kana kuti mbira dzavadzimu, and dziri different from tumbira tunonzi karimba kana kuti nyunga tudiki diki twairidzwa nana Chioniso nana Dhumi Maraire. Tune makey at most about 15 or maximum 17. Tototi different type of mbira inotoridzwa differently, zvimwe zvigunwe zvichirova from pamusoro panapa. And kune mbira dzinonzi matepe, kune mbira dzinonzi munyonga, those and then ukaendowa kukwira dzinoridzwa kunana DRC uko dzinonzi likembe, kune dzinonzi sanza, kune chichi. Now at that level of classification tiri kutaura types of mbira, different types of mbira. And then mbira idzi dzinogona kuchichunwa manje kana tadzoka yedu yavadzimu iyi. Idzi dzavadzimu idzi dzine machunu ari different, meaning the relationship of these keys language inozoshota, the relationship of the keys amongst themselves kuti dzinoburisa sound sei. And machunu embira dzavadzimu makuru acho i2 nyamaropa ndiyo iyi yandakabata iyi nevembe kana kuti gandanga kana kuti nemakonde. But ukazopinda mufine tuning ndo munobuda additional tunes dzachihota dzataitaura idzo, kuti panozobudawo dzimwe dzakachunwa specifically for the Nema Musasa family of songs, pozobuda inonzi bangiza, and then pozobuda mahororo, pozobuda taireva, pozobuda nyabango, pozobuda chakwi. Ayo anenge amafiner tunings, but arrangement of the keys, relationship here the keys on one instrument. And then kana wabata mbira yawabata, sei wabata nyamaropa iyoyo unogona kuichuna riri zibhesi kana kuti unogona kuichuna iri mudenga kari ka lead mbira. That aspect yemazita embira inenge ichirefer to pitch, the frequency, the average frequencies pakasetwa mbira iyi kuti iri palead kana kuti patena kana kuti kubhesi. And panobuda mazita twekudenga kuti tunonzi tunyuchi nzi, the way nyuchi sound zvadzo dziri wasvika pamukoko wenyuchi. And vamwe mazihomba aya yavanenge vakuati mazizingizi, ndiyoyo kind of the opposite yekasound kenyuchi. Mazizingizi is language inoshandiswa nevamwe, but vamwe vanongodziti kana nhova pasi, meaning mazibhesi aunoridza aya anotambisa pasi, anozunguza pasi. Vamwe vanoriti dandira, derived from ngoma, dandira ingoma, zibhesi ngoma rinonzi dandira, asi nditiko tunyuchi. And aka katirikoti anongokati kahai mahororo kalidi kake. Vamwe vanoti tunheketo, meaning kane tumanotsi tunogona kuzodeketera nekuchema kumidzimu. And that aspect yekutumidza mazita embira is based on pitch. And then vanhu mukaridza muri ensemble makawanda, pane mbira inenge ichinzi mbira yekushaura, pane mbira inenge iri yekutsinhira, kana muri 2. And then kana mukaita 3 language yakutoshota kuti umwe wacho uyo akuridza ipi. But kana muchiridza different mbira panobuda mazita akawanda ipapo. And ndo panobuda matema ekalead kake kanenge achinzi kanhungudzo, kunhungudza, kupenetrate, kuvhura gap, where you need something sharp, something high pitched like a spear, chovhura apa, and then mozotseketudzira zvihombe muchivhura gap racho. Saka kanonzi kanhungudzo namatemai. And inenge ichiteera yacho imhiti, ndo parhythm, and yakatsigirwa nezidandira ndo zibhesi. Mukataura nana vembira dzenharira kari kudenga uko kanonzi kanheketo, ndo kairidzwa namudya nevana, Mika mudya nevana yakagona mani, ndo kaideketera. Saka mukateerera maCD, the first 4 or 5
enharira hana rine amanyanga ariputirwe gomo ramandiriri toita zvorudo tingatozvireva tingaputike neshungu ese waya yakakabatwa namudya nevana ende kanyatsonzwi kachako kachideketera ende dzimwe dzinozotera idzi pane duriro pane dongonda ende rinenge riri zibhesi ndo zinova pasi. And then arrangement dzimwe dzine hweva meaning kanokweva kanotanga iko kulida kubva kazokweva the rest of the ensemble mazita aitumidzwa kuona namusha waparara saka the list goes on and on but hayo kantoda kalecture kemazita embira based on type of mbira and then tune yembira and then pitch yembira and then arrangement in an ensemble. So these are just 4 ways dzekutumidza zvedu mazita ekutandarawo kuti chikupaiwo kakadepth naichibwa muzoti mukanya ana undidzidzisa but kandakabata kahai mauroro aka kana tumapichi tunosvika kure kana tiri kota achitikuridza ndikaka kanenge kari kahighest muensemble yake saka ndongoridza zvangu mauroro ndinoridza zvangu iyo todzungaira yatiri kuitai tinzwawo kuti tunonzwikwa sei twakakwira mudenga umu. Okay.
iya oye mambo. Iya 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 oye. Iya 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 oye